Hello guys, tadzoka. Alright, sisimeli nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndine murume wangu sisimeli. Guys. Right. Rikaiti gowai yapinda manje yemurume. Tisati timbotanga taiwira pasheve. Tisati taningirira. Makadi sisimeli, makadini, yakadi mori namabasa ikoko. Andisiko pamwe ndogona kuti ndiri inini ndiri wrong. Ngaiti kuzonzwa nyaya yavava kuti vari kuda kuti inzwike palive here kana kuti vari kuda kuti inzwike papi nyaya yavo iyi. Totangira ipapo guys. Hanzi ngatinzwei tese. Aiwa ndirifunga tanga ndambosevula ndiri ndega pamwe aisiye palive. Ndifunga tanga ndambosevula ndiri wani ndozvati zviri sei. Guys chirega tichikuvigirai makuwa. Vamwe venyu vhele hamuverengi kana newspaper kana kumboverengawo kana kumboenda kutwitter uku hamumbovheri makasvikako kuti mufambire kutwitter muzoti nyaya idzi dziri kufamba sei. Muri kuziva here nyaya yaPD dziri kuitika guys kuAmerica uko maselebhaya. Muri kuziva here nyaya yaPD guys maselebhaya. Toda kuti tobva tapinda maselebhaya ekuZimbabwe tichirelata nokuti pane zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika guys zvatinenge tisingaoni. Animona. Muri kuziva kuti PDD zvozvino nyaya yanetsa kuAmerica kwekuti wakanga achisodomaiza vana. Vana Justin Bieber vaya vese vaya vari kunzi vakanga vachisodomaizwa guys. Ndoda kuti ndimbokubvunzai mubvunzo imimi guys. Nyaya yekutanga yema all white party yakatanga nani? And the motive makamboona here guys pattern pane nyaya yaPDD iri kutoitwa iyi. Iri kutaurwa mazano ichi. Makaiona here pattern neye kwaGinimbi. Kana kuti hamuna kuzviona. Muri kunzwa here vari kutestifya vana Faith Evans vachitaura kuti hanzi takaenda ku all white party but almost everyone handika was naked. Everyone was naked. Almost everyone was naked kupati koko. KwaGinimbi ko vanhu vaiti kana voenda vanhu vaishama. Ndonyepa here guys. Vanhu vaenda kuma all white party kwaGinimbi ko. Vanhu vanenge vakati almost close to naked. Vanhu vaitopfeka zvimwishu zvokuti akangotama kune vamwe achitosiya bhurugwa richionekera mukati umu hamoti yanga iri trend yei ma all white party. Hanzi kuZimbabwe yakatanga yakatanga neangaiwonepi mapati emanikikiri ema all white aya ane nyaya. Hanzi ndosaka achinzi Illuminati kunge zvanga kunge zvema rituals. Kwanzi Benabo yakadyiwa. It seems as if vanhu vakawanda vakadyiwa guys nanikikiri nemuchinda uyu. Vanhu vakawanda vanenge vakadyiwa nemuchinda uyu guys. But chokwadi chiripo ndechekuti vanhu vakanyara muchinda iGun Foster. Anoziva. Muchinda iGun Foster. Gangster. Hani muri kuona chikuru kunzi ndiye akarova hiti pana Tupac. Hani muri kuzviona chikuru kunzi akarova hiti pana Tupac. Makaona here pane ka clip kamwe kubuda pana weboxen yanozanu. Uyaigwa boxes tirikwanzanu achida kuzama kumubata soko akamurasira rokoko. Anzani weboxen uyu weboxen uyu aigwa boxes tirikwe weboxen. Vanhu vakawanda vakadliwa guys nemuchinda naPDD. Kudliwa magaro vakadliwa vanhu varume vakawanda but maselebha akawanda. But chokwadi chiripo ndechekuti vese we quiet because munhu ane Mike Tyson good Judy good. Uri mwana kunza kufunga ndizvanoda izvozvo. Uri unokunza kufunga Mike Tyson. Pane ka clip kari kutendera so pavaitaura vari mustudio so ndobva ataka kuda kudi yese Sibongile achida kubata Mike Tyson kudai so ndobva Mike Tyson atora ruoko rwakarurasira uko. Makazviona nditi. Saka vanhu vakawanda ndoda kutaura nyaya yekuti yevarume vari kuita chingo vari kusodomaiza umwe achita chingo chanichi. Gadi pine komedi. Mundu wonere zvikuitaurwa apa. Uri kwaiwe box ni Gorimbo here. Ndiye watikati sichami superstar here pano pasi Gorimbo.
awazonisetsa guys hanzi murume waBeyonce toda kusvika ikoko Julie, toda kusvika ikoko, toda kusvikako. Murume achiri kuitika guys, muchinda ari kunzi ndiye akavarova panapa, andimbozati pakafa Tupac guys. Andimbozati BIG ndiye akanga ari suspect. BIG ndiye ainzi akanga arovesa iti pana Tupac. Andimukona, but chakazoitika choti Tupac achangofa, hapana kuita nguva yakareba, ndobva arowa futi nikiri arowa nenyere futi BIG. Now munhu akatumwa, andimukuzati munhu akatumwa kuchita Tupac akakonfesa, akabuda akati I can't live this with this for kusvika ndafa. Ndobva akonfesa kuti ndakatumwa ndakapiwa $100 million kuti ndiuraye Tupac. Ari mujeri akapiwa life izvozvi. Akatumwa nani? Akatumwa na PDD gangster rekudaro. Izvozvi paasungwa apa. Anomaona, J-Lo imi ndakamirira kuona kuti J-Lo zvichafamba sei apa. Vuroori une maselebhe enyaya yamunenge muchikuziridza maselebu muchimakwidza ndege. Muri kuona zvavanoita uroyi vana Justin Bieber vaya vakatopedzwa. Mukatisa pana Justin Bieber kana kuti mwana waWill Smith kakomana kaka guys kaya kakomana kaka Will Smith kaka kikumbo actor kakasopera kakana kaka. Vana vaya inogona kutove trauma guys. Inogona kutove trauma guys chaiyo yaya yekuti it's now coming back now. Handika they can't function zvakanaka vakuzvifunga zvakudzoka zvakwa destroy. Vana Justin Bieber vapera kaya. Vapera zvokupera zvazvo guys. Kupera chako chaiko. Kupera but unenge usingazivi kuti ikawilo but unenge usingazivi kuti pamwe izvitrauma yapa kuti vazvitaure aigona kuiswa hiti. Vanoziva chokwadi. Hanomona unogona kuiswa pahiti ukafa. Asha ndakamona chida kuzama kuzvidefender but akadliwa chinhu chete. Asha akarohwa magaro. Ndakamona chida kuzama kuzvidefender but akarohwa magaro chete uya Asha ya. Ndo chokwadi. So guys ndoda kuya neleseni yangu ati mupedza iti chinda kuna DPD zvikasvika pane nyaya yangu panoda kusvika pane nyaya yangu chep. Ani muri kuona zviri kuitwa top celeb reku America. Ndo anonzi maceleb atiri kutaurai. Ndio atinoti maceleb epano pasi atiri kutaurai. Vana Chris Brown vese vachinzi vadliwa vaita sei. Andi muri kuona. So Jayden kuti Willow Jayden chiombe chachona uri right mofit chiombe ichi hanimaona kwai vanatwa izvi ndizvo zvachataura but rumor yakabhobuda ani muri kuziva rumor yakabhobuda rumor uyu wedu wekwedu kuAfrica uyu Zimbabwe musataure masita uyu Zimbabwe wekushinde mari strike uyu wekuAmerica rumor yakabuda kakawanda guys pakatomboita muchukurimemba pana padiaries panapa pakatomboya kamwe kamfana iva ngochadizi kamfana kamwe kanoposta fashion police kakanaka kakomana kanozvita kutogoti mutozoza kuti chikomana musikana here tatenda amutauri mazita hapana usataure mazita evanhu utisungisa tusatapuwa masamoni e2 million usataure mazita akakaningirikira akagwavha ani muri kuziva kuti pane kamwana kakambobuda kufashion police kakamboya panapa kakataura kuti tinosangana kuclub yedu muri kuziva achiti tanga tinavo paweekend kuclub yedu uko yemagei muchiri kuzviziva tikangoti ndimwe yaya tikangoti pamwe zvemafacebook but tukazonastarisa right now izvo zviriko guys izvi zvana PDD zviri kutitaridza kuti guys kumaceleb ikoko ndokune zvinhu zvakaipa ndokune Illuminati ndokune satanism yese ndokune zvinhu zvese kumaceleb uko kwatinenge tichi munona you see makamboona the way we worship maceleb uchangochana background vafura munhu wenyama anotoenda kutoilet achitoshandisa tissue asi akafura patoita kumugwadama kuti angechana zvamatsoka ake pasapa maceleb ndokune uori wese. Justin Bieber akarira ari mwana mudiki kapaipa ya Eve akarira ari kamwana kadiki hadiwana saka obviously akatori target mdaro akari target mdaro yeyo iko zvinoona ipa abatwa moba and akaoffer government ndokupai 50 million 100 million ndokupai 100 million US dollars tukutora mari kuoffer kuda kupaga kuti apiwe beure 100 abadre 100 million abude ainde panze pedophile abatwa nhasi achembera ava nemakore mangani zvinhu zvakatanga rini mumba make manzi makawanikwa muine 50 liters yelubricant inonzi lubricant oil inonzi lubricant ndizvo lubricant
takamirira kuona chimedza haitotoitaura isusu kuafrica totaura ishona hati safe kwai mba make makwanga mine 50 liters lubricant oil baby oil ere meno izvozvo maoil iwayo ekushandisa 1000 bottles of ema lubricant iwayo ekuti vanozorana vachiita zvinhu zvanenge vachiita guys hani mukona asi tinenge tine hanzi mazano mukuzore hindava stiso asi tinenge tisingaoni kuti zvinenge zvichiitika chiri kuitika zvakafamba sei zvakamira sei vanhu vari kusodomaizwa guys tinenge chitani sodomization yacho yoyo hameno inoitwa kupi kana kuti kupi guys hanzi maoils ari malubricants iwayo Clara amaoils mababy oils iwayo hanimona vanhu vese vakanyarara pana munhu akataura guys zvakazobuda nemukadzi one mukadzi iko zvinezvi one mukadzi atochembera akura akanga achimshandira wakadzinga ndiye azobuda iko zvinezvi achinda I'm breaking everything ndiye akasaka kutaura but all these celebs vakanyarara vachirohwa magaro guys vakanyarara saka zvinoita kuti tifunge guys kana maceleb akadai so vane mari yese andimoona vachinyarara pachitwa Sodom vanava guys kana uri munhu ari straight guys ngataure chokwadi kana uri munhu ari straight guys ukabatwa ka Sodom zvinotokushungurudza chako zvinotokushungurudza zvekutodaro guys kana uri munhu ari straight but anyway tongoti uko life yechigangster plus vaitoziva mozati even kunzi ndiyakarwisa iti vanatipegi zvinhu information yaizikanwa but aizvitaura hapana vaingotya because aiuraya muchinda anorovesa iti unofa unomona J-Lo takakura tichibiga J-Lo isi Jennifer Lopez maimwana ndiye aiorganiza mapati ese achiorganiza zvinhu zvese vafana vese ava kuti vauye vadliwe magaro nemuchinda uyu J-Lo apa anga ari mukadzi wake waPDD saka ndisingazozivi kuti zvii zvaiitika guys iwewo uri munhu wenyama ungaorganiza murume wako here uri mukadzi ungaorganiza murume wako mumwe murume kuti varovane magaro kauti iwe unotoramba murume kana ndingazati murume wako anorohwa magaro kana anorohwa mumwe varohwe magaro guys ndorizira ndomusira iyoyo ipapo ndopandomusira guys handikazofungi kuti chinhu chiri kupinda kumanyowa chozoya chopinda handikazozvikwanisi izvozvo chimwe chinotopinda kungatomuregerera guys but chekumanyowa guys kuti murume tumurume izvo even kungozvifunga so guys kungotozvifunga cheko hazvitobudi but aitora murume wake akari murume wake kana inobet aitora vanhu vachiorganiza murume wake waiziva kuti murume wangu uyu vachirikitwa magaro saka kana zvichidaipa muti munyoro uyu kuAmerica kokoko guys kokuzoti varume venya varume veda Illuminati yaya I think as I used to think that lady was crazy when she started talking years ago no vanhu unosati it took some time zvakatora nguva yakareba kuti azonyatsodzwika aingotaura vanhu vachitoti ende ndofu akatomutadza ende akafunga kuti beba zvinoka zvichaenda kasi the case yaibildwa unovita prophet kuAmerica wapedza mageto yuti ndezvandiri kutaura Peter kuti zvakatombotaurwa nemwe mwana pano iguwa kai zvakatombotaurwa nemwe mwana pano haana mboita makuwa takanga tichita live yedu kudai so mwana uyu akauya akajoina tachira nyaya yechiko yemaceleb iyoyi akauya akajoina akati ava ningirike nyu gwava takanga tinonge tinaye kumaclub edu engochani mwana yatori gay kwedu ko tikazodai kana tichida ndokupai mapicture tikatoramba puwa mapicture saitoda kutotipa mapictures akatora mukati momo saka munhu anenge asinga ari murume wako ukamona ari muclub dzemagay guys what comes into your mind munhu ari straight saka kuZimbabwe kugaizika vangani vari kurudliwa magaro hanzi nawo makuchinja kuti musiya kana izvozvo ndo pandinyatsotosiya peshi chihure because ndakakura ndichingoudzwa mai vangu vakakura takakura isusu tisu vakakura kudhara peshi tisakakura chiudzwa kunzi murume arambi kuchihure wangu takabatirira padzidziso idzodzo handiwana but hatina kura chiudzwa kunzi tema takakura takasaka tomboudzwa tasingatozvizivi kuti kune varume nevarume vanogona kurara vese tasingazvizivi takatozviziva tatokura manje about kune chinhu chinonzi ungochane zviriko tasingazviziva it was not something that was common because Mugabe remember anga asingatolerate nonsense saka zvanga singataurwi handiri kuona but now tazokura kudai so inini ndakakura handinavo zvandakadzidziswa zvinhu zvakadaro
saka ndega pache zvangu ya decision yangu kuti ndikafunga manje kuti muri madzimai apapo ndinotosiya zvisi zvokuti chihure akahura ndikatongotsara tinombe yangu vakahurirwa vakagara vakangofa vaine murume wavo but aiwa haisi yekuti kwai kuda juvenile kudi but is the truth this is the truth guys but I know kuti zvandotaura wenini umwe anotiona handisiri murume wangu izvozvo because anenge akatoitawo knowledge nazvo anenge ane knowledge zvakadzidziswa nezvazvo anozviziva akazviunderstand kuti murume harambidzwi chingo chikura harambirwi chingo chani ndozvanenge akadzidziswawo senge mazera ariko mazuva ano aya handiwana it's a norm kwavari sometimes utandokutsvagira varume vavo like ndikanditi mazera tikukura isusu atakakura isusu ka nemazera ariko mazuva ano ka takatosiyana wona kuti mazera ariko mazuva ano gona kutsvagira murume wake wamwe vakadzi voya vaita forsa mumba vakadzi vasingazivi iye nemurume wake oti ndoda kuti watine tise panapa handika vachisipedza zvinzo bedroom avo isusu hatingazvigoni isusu hedu machembere tikazvidai machembere munozvigona here uko ini hangu ndakazvimirira handingazvikwanisi saka ndokutosiyana kwazvo vaiko zvino isino tichikura mazera nguva yedu isusu machembere aiko zvino isusu achamoti machembere tichikura kuti mbolisi inodliwa tasingazvizivi isu guys taurai chokwadi guys taurai chokwadi kana chinyepa guys taurai chokwadi mazera angu imi tichikura guys takambokura chiudzwa here kuti mbolisi inodliwa takambokura chikura chizuva here kuti mbolisi inodliwa guys tasingazivi kuti mbolisi inodliwa isu takataka kuzviziva andika tataka kuzviziva tatokura kudai so takutonzwa ipo vanhu vari kudla mumuromo tikati vanhu vari kuita sei vanhu vari kudla guys tatisingazvizivi isu machembere angu ari kuita zvekutodlaya akatobatirawo chirungu pamusoro kutodzidza kuvana variko mazuva anaya ndo kwavakatozvidzidza izvi technology kuti zvinhu izvi zvinodliwa isi tasingatozvizivi ndisakanyora nhasi takangoramba tangoti isi hatidli hedu ukuti hatizvizivi guys vanhu vachiminya vanhu vachiminya guys hatizvizivi isu but tasingazvizivi kazvataka kuno kuzvilipa tasingazvizivi isu ari kurohwa tambo vatirisa mudzimbabwe isi tasingazvizivi isu handidli ini talenda handidli odliwawo kuzhoko inangu munhu hatiti izvozvo hatiti izvozvo hani muri kuona saka kumaopati kwatotana kuti munhu wese akanga achienda kuopati yayai wese akaenda kuopati guys akatodliwa nemuchinda uya muchinda akaoma uya guys kwanza makaziva andina unoziva chinhu chokuti utanga kudzidzira wakura kudai hachiiti handina kugona kuzviita hangu ini pache zvangu handina kugona kuzviita hangu pache zvangu handina kudzidzira wachembera hachiiti guys zvinoda utange nacho uri mudiki utangowe kwaila chinhu guys hazvibudi hazvo guys zvakaramba handimaona ndemokudwa nembudzi yodlarana ndoda kudliwa ini dliwa yenyu asikana dliwai kwaisivi modla aiwa handidli namai wangu vari pachiri kudai pamutapa paya handisati nambodla ini handidli ende handisi kuzodla haiwa haipopopopo ngumbo iwo akatondidarika handidli yangu amini vanodla kwanzi is never too late can aiwa izvozvo bodo izvozvo kana idla yenyu mudzimba umanti kune vanhu like izvo zvanimukona kuti mukona kuti izvozvi so vana vechidiki vari kumazuva ano vakadzi nevarume iko zvino ikoko kumanyuwa kuva kuitanaka varume nevakadzi mumba kumanyuwa izvo ndo zvatisingafiti takagona iri kuzoadapta life iyoyo style iyoyo guys kuti tiadapte lifestyle yokuti todliwa unoitwa kumanyuwa wapedza woidla chinhu idla henyu unoitwe kumanyuwa guys kwave nemafetish beliefs ayaya anoitwa nevanhu mazuva nekuti umwe anotoita kutomamigwa mumuromo chaiko achiidla kuchinzi kwaiti kuita zvinhu hamene zviriko mazuva nezvizvi guys idla henyu ina ndina kuti musadli mundibatisise ini ndati inini hangu handakazvitadza animaona kwanzi kwekudliwa imimi handitofili comfortable faith handitofili comfortable handitodi hangu handitofili comfortable handitodi handimaona so ndo zvinhu zvinenge zvichinetsa izvizvo guys kwaina kimi ni hangu ndinodla guys kwaina kimi ni hangu ndinodla
tatenda vanhu vari kuitwa sim 2 vakadzi mudzimba vari kurohwa sim 2 vakadzi vapedza kurohwa sim 2 andika ubva vadliswa futi uko ari kupedzwa kurohwa sim 2 obva dliswa guys sim 2 yamunotamba naye muchiningirira iyi kai kuna murume wako achida kutambira kusim 2 ku guys chimbozvibvunza kuti zvinhu izvi akazviwana kupi ende azvizivirepi zvekusim 2 nokuti chatoziva kusim 2 guys kana usingazvizivi usina kuzvijaira murume akada kutamba achikubaya kusim 2 kunofa kutobuda dhodhi chairo guys rinotobuda guys kataura chokwadi but ukona murume achitotamba chokuti dai so ozodai odai achikuda nemuchipoyo malubu acho kuchimwai muchidi hameno anti mashona kuti zvinofamba sei murume uyu anenge azviwanepi zvinhu izvi pane kwaakazviona hanzi analyze kuti maiwe iwai Kelly mwanangu iwaiwo kuna Kelly kwaye ana is good inangwana kuti zvakaipa ndikuti itai henyu isisi hedu hatizvizivi itai henyu iyo waste pipe yataugwa naBeti waste pipe yochishandisiwa kuita zvinhu zvepabonde zvepabedroom guys makambona vanhu vanofamba kune mamwe maningikira anenge mapedi so mapedi anenge zvibhurugwa so munomaziva mapedi anenge zvibhurugwa so anopfekwa nevasikana kana vari kumaperiod kana madzimai vari kumaperiod mapedi so vamwe vakutomapfeka mapedi aya asiri pedi kunenge kuchitoerera kufamba achitozunza kuchitobuda kusuroko achitoerera zvinhu kusuroko achitoerera kumasuroko otopfeka iro pedi riya ninyaya dzekuda matimuyochi halo zviri seisaidia nenyaya dzekuda zvekumasurezvi antimaona maadult kwete mapambasi maadult ningikiri adult pads vanhu vakutomapfekera manyuwa anenge achifamba achibuda quite that is not true Kelly unenge uchivhurwa imi mirai ndikudzei guys chinhu cheche chekumasurika chinenge chichitikitiki chakadai so handi chinenge chakadai o netusitisa seko tumone chinenge chichitikitiki chakadai o handi chichitikitiki chakadai so rauya haro handi richipinda imomo richivhura imomo richivhura shure yayo sara yadaiwo chabheke chakadaiwo handi chisara chadai so kana chisara chadaiwo chabheke kwambenge kwakadaiwo kwabayiwa kwavhugoka kwavhugoka kudai kwasara kwadai so saka tsvina ifambi chierera guys tsvina ifambi chierera gemone komenti tsvina ifambi chierera guys ifambi chierera quite the muscles expand this like what number 2 kana if the muscles expand and you close and expand and what zvainenge ichita izvozvo handitika how come vakadzi kunozonzi vamwe vane mugodhi vamwe havana kune anenge ane kumberi kwakatodhamba kudai kwakavhurika kudai so musati sokuti hamuna mboona mapono imi kana pari pasocial media anenge ane kwakatovhurika kudai so kuri kwemukadzi ndopatoudzana kuti zikisane mvura inopisa umwe achisa maiceberg kusi kune kwashama kudai ndikunyepa here saka nakwashama kudai so kwashama kudai so guys ikoko kwacho kunogezera mvura inotondera ko kuelastic guys ko kuzoti kunondo kunoita sei kunoita sei guys angataura chokwadi kunoita sei kwanzichi kusema tu unenge wakakotamiswa unotunda sei uchinde pino kuti mukadzi nemurume kuzoyanika right mirai verengai comment ya Susan mubvunzo actually mubvunzo Susan ari kubvunza mubvunzo bvunzai Susan ari kubvunza mubvunzo aiwa guys tikueva discussion guys tikueva discussion antika tikueva discussion kwai anti munenge muchidzora iwo vakadzi kunani munozora hani ndosaka chizoona vanhu vachiita sei kuti kudzoke handi chero kaenda kuchild labor chidzoka ndi unomwa mishonga unoita zvaunoita uchidii kuti kudzoke ati ndizvo
Kosaka kumasuro uku kwamuri kuti mimi kune elastic kunodai kuchidzoka kuchidai handika kunotomboshamawo kudai kunotomboshama kunozoitwa sei letu kunobuda kodzoka handisi kuzviramba handika kunobuda musoro wemunhu kodzoka asi pakudzoka right let's say wakatobara mwana last year chako nhasi chako takaona vakaona kuti vanhu vachiita mavhidhiyo avo mapona apa vachilikisa mapona apa utoona kuti musikana yane gomba rakadai rausina iwewe kunotoneka gomba kakadai so kausina iwewe antiona kokuzoti kumasure kana munhu achitombogona takagomba ani ndosaka chizotaura kuti munhu shandisa chakati vamwe achizora mabute vamwe achizora maice blocks vamwe achizora chikisa nemvura dzinotonhora vamwe achidini hati kuti ati kudzoka hati ndizvo kuti ati kudzoka handiti kokumasure kunodzokwa sei kumasure kunodzoka sei anenge achitongoherera achibuda ongopfeka madhaipa aya mauyu exactly thank you Morphine that's what I'm trying to say kuti kumasure hakuna kudesignirwa guys kuti kupinde zvinhu zvakadaro kumasure kwakadesignirwa kuti kubude size yepuu yako yemusiwoyo hakuna kudesignirwa kuti kuzoitwa zvimwe zvinhu ndosochena mukada kuti muzviite vamwe wenyu kusure ukwako umwe anogona kutochema anoona umwe anogona kudai so anoona reaction dzakasiyana siyana asizviti kuseke anoona hakuna kudesignirwa kuti kupinde zvinhu zvakasiyana kwakangodizainwa kuti kuenda kutoilet panguva iyoyo handika woenda kutoilet wapedza natoilet wodzoka wogara mumba hakuna kunzika kufoseredzwa zvinhu remurume ende kana kufoseredzwa zvinhu riyariya unofoseredzwa zvegangara hani munoziva unenge wakutorowerwa action yekuenda hakuna kunzi kudaro ndo nyaya yati kutaura Peter asi ndiko kwatari handiti ndiyo nyaya iyo yapididi handi asi ndokwatika kuti Sodom handi ndizvo zvatataura kuti varunhu vese atisisa aisodomaiswa napididi handiti achisodomaiswa handiti vachibuda hapana akataura vachinyarara nenyaya yekuti muchindo yanga nemari ndikati nini saka ko varume venyu ava varume vedu antika ngatitasei mamwe masigns nematrends anenge aripo ukaona murume auda kukotamisa kusim 2 antika akazviwa nepi nokuti izvi ndizvana PDD zvekuamerika kuma white party zuku ende izi kuma white party kwana Ginimbi kuya dzichabuda hadzo nyaya dzichabuda guys ndofunga kwaitomboitwa wapusa ini kokuya kana kwaitomboitwa wameno anditowazviona Benilda yes anditowazviona dzichabuda kuma white party because it's like inenge tori satanism here Illuminati here satanism Illuminati oro chinenge chitika amen hadzikaitiswe hatisi kuti musaite Valari hatisi kuti musaite but toda kungoonesana wedu let's say pamwe iwo unenge wakarorwa nemurungu Valari handiti ende varungu unongozivawo kuti ndizvo zvinhu zvavo zvavanoita handi kwesu kuchibhoyi bongo yanhasi votikotama ndotokotama wotoona yotonangiswa kumasuro kugaizi ndototi zviri normal tototi zviri normal anenge azviwanepi ndo zvinozotraumatiza vanhu izvo zviri kuitika kumwana naAmerika kuti Justin Bieber yaya mwana waya ane chipo yaya patiko zvinoita Simon kuti apera afa wanga ari kuenda ane trauma akura manje it's not coming back chichokwazi Jada Smith akwede Jada Smith chimwana chake chinozani Willow vakura manje it's not coming back pazvakaitwa vanhu vadiki panguva iyoyo hazvina kupinda mfungo kana kumeka sense chakachitika but now zvabuda pane munhu akaspill out the beans it comes back vana vakushungurudzika maceleb makuru akadai maceleb ende kuZimbabwe futi hazvitoshamisiwo kuti arikowo futi anenge achitotamba iyoyi Jaden hazvitoshamisiwo ndi Jaden hazvitoshamisiwo arikowo manikikiri maceleb ekwedu anenge achitorova because isinzezvitu zvimastaira zvekumaceleb kana muSouth Africa zvirimo muSouth Africa unotonzwa uchinzi ningi vanhu vakuru ivava maminista machi handimaona aminoti ari muri kuzati kuZimbabwe baba mukusati gorerera kuZimbabwe guys banana akamboita musa banana baba akamboita zvekusodomaisa vana izvozvo banana
akanogara kukonmara prison kuwawa banana achibata maprison kati achibata vana kunzoko banana prison banana ya akasodomaisa vanhu Zimbabwe. Guys, saka zvinhu guys zvirimo waiziva kapita zvirimo muvanhu mumaseleb muchichimomo basa rekusora ndinoda moral of the story guys musasora muchita basa rekunanzva maseleb nekunanzva vanhu guys hamuzivi zvinoitika behind guys vazhinji vari mumailluminati imomo vazhinji vari mumachizva musingazivi vanotorohwa izvozvizvi vanotorohwa hamuizivi muiziva moneso ndindo banana president banana chaizvo prime minister president baba vakazviita uko antimoni mwana wajailo nani koni murinda edzai gore rimwe uchazviwa vana papa zvikomana zvawa nekusodomaizwa muna chechu kuti vataure vana papa vari powerful very powerful kuti vazozvitaura kuti tiri kubatwa kumagaro kuti kuitwa so tikutambiswa chinhu china hazviiti nekuti vana chivatotyana kachitoudzwa kunzi ukazviti bufu ndogona kuraya kana mhuri yako yese ende vanenge vachiziva kuti munhu ari capable of doing that havazvitauri vanonyarira kuti zivi vana vachisodomaizwa zvana papa zvinizvi be very careful macelebhe ndekuzimbabwe ivo varume venyu kune vamwe varume kuti chero ukaona vamwe varume vane bitterness towards ngochani ukaona matukiro enda ngochani so unotoona kuti uyo anenge ndiyo unoita godo kuti bitterness kuda kugwa nemunhu kuti uda kumarana nemunhu kudai so munhu usingazivi zviri kufamba sei kutoona kuti anenge achitongo ari Esther mumachechere ndomba uchataura mumachechi muri kurohwa Sodom yakapenga mumachechi yakapenga mapastor machechi vana vawo hazvitauriki because powerful people all of God anokubhilivha ndiani kuti ndabatwa Sodom naninki mukuru chichi anokubhilivha ndiani uyo ndondochwa kunge sina kukwana and vachingono they will just go and buy their way out vachibuda anozvimirira hapana kuzi mapurisa kwacho kunongodiwa mari vanenge vachingoda mari saka inongofa yakalodha but zvinhu zvigaitira chokwadika hanzi but it gives pleasure one night chii chinopa pleasure tandi kusodomaiza vana ipedophile munhu akadaro ipedophile P Diddy is a pedophile. How old was Justin Bieber bata how old was he imi munoti mafata makawanda guys asingaroori aya mafata akawanda aya anotaura kuti isatiroori tataura pano tikawirirana pano kuti guys musane feeling guys munhu wese ane feeling cheko ndisaka mchoti chiri kumamisha kunobata mbuya chaiva ne75 vakavata muchigwenzi nasekuru vane 80 years andimona because nyere iriko andimazviona mafata yako takapikira isusu hatifi takarora vanorarama nei kuti vanhu havazvifungi makazonyatsoda kunyatsoita go deeper cheko muchiona kuti vana vachikomana vanobata makendro vayaka vanenge vachitorohwa iyoyo kuseriku mafata vabereki mbonitasai vana venyu ende yapotisa vana kumaroma kukutasai vana vaya vanopfeka madresi zveredhi nemazvitopu zvewaiti vanenge vakabata makendro kuroma vaya nemafata aya mbonozvitarisai ndikuziva one incident yakamboitika tichiri vana vechikoro kana mune vana vanoita zvenzanga yaMaria tarisai vana venyu potai muchitarisa vana venyu ndi zvinofamba sei nokuti kunzo uku hakuna kumira zvakanaka varume zvakaoma guys kuti vari manozotsamwira havo vazhinji kasi varume it's a very big case it's a very big case kuti varume chaivo varume vakawanda muZimbabwe kuAfrica kwedu dzangove ngito guys dzangove ngito hamuna kuona tafadza chida wakazara uzoibusa nyaya musuno achitikazi takanga tahaiwa na vamwe mai kuti tevere murume ari kususpectwa kuti ari kudanana nemwe mukadzi wanike murume adanana nemwe murume kuZimbabwe it's just that kuti mutemo kuZimbabwe wasiwaiswa na vamugabeka hazvidiwi saka haubudi pachena handimaona haubudi pachena but ndofunga dei vamugabeka vasina kusiya vakaisa mutemoka ndokudzai maona zvakawanda
meona zvakawanda ipi varume vakawanda ingochani dei taimbowana ngochani chedzinetso kuya panapa dzinetso kukudza dzakabuda pachena idzi ngochani idzi kuti mumainbox mavo munananika munoshamisika muchiona navarume venyu vari kumainbox imi asi kumba kwanenge achiti handidi kudziona ngochani ngadzife hatidi kuona ngochani kure nengochani asi ndo vanenge vatori ningikiri ndo vanenge vatori kuenda kuzvikone kuko hanzi for grown consenting adults ibho shamiso asika pane nyaya ndepekuti varume vanenge vakadzi vanenge vasingazvizivi kuti varume vavo ndozvavari kuita vakadzi vanenge vasingazivi inini guys murume ngauya ataura chokwadi kuti guys inini hangu chona ndakadai so ndinoda kudla kwose but unoona zvaita jlo ainotorera pdd vanhu achiuya navo handiona achiuya navo achiza kuti murume wake ingito anoda zvese vakadzi nevarume handiona kove kwedu kuzobva notaura here kwanza navo simazambani listen to James Fred from Uganda you can learn kuuganda vaurayiwe here vana amen chateerera munhu wokwa kuti taura James Fred tione utano tichi mona varume vasvinhu cheche varume vasvinhu guys vane mamasuro kudai vane ma6 pack ndo vanenge vachita izvi saka munongoona kuti zvakaoma imimi madhairies potaiwo muchita catch up andimona muchita catch up nenyaya dziri current dziriko iko zvino zvima musingatozivi nyaya yaPDD iri kunetsa mukaenda internet dai kuYouTube munogoogloko nyaya yake inobuda yese dai kugoogle everywhere kugoogle nyaya iri kubuda iri kupisa yaPDD vaimbi vatakakura tichihaipa tichifollowa tichine maautobook tichinyora masongs avo tichirepa tichidini tichiti our role models kandi role model yedu yanga iri pedophile maimwana role model yedu was a pedophile iri kutobata vana chibharo varume for that matter vanzi vana ndikwini Latifa kunzi vakabuda futi vakwari maopatiwaya maowitiwaya taita maautobook atainyora masongs masongbook iwaye tichinyora vanhu ivava tichinyora music yavo tichitika player cassette tomisa tonyora malyrics toplayer cassette tomisa tonyora malyrics tikana sina yatsomanza kudzokera masure woita rewind uchinyora kusvikira song yese yabuda totanga kutedzera tichiimba aidzi pavdate ndinoro strake ndinoro pavdate ndinoro vachinetsa andimazvona saka ndo nyaya dzekuitika paamerica pegore paamerica iri mugare maka malyrics apavdate ungaba but kune uyu akachiimba not Mary J Blige Mary J Blige pane uyu akabuda uyu anorepa uyu aigara chingonyora masongs ekumudhisa mani ukateerera kuti asingazivi kuti taingoti ari kurepa ndivamba kazhinji marepas aya anenge achingodhisana so taingoti ari kungoimba zvokudhisa ka tasingazivi ka guys tasingazivi iko zvino zvukateerera masongs acho ese anenge aireva izvozvo aizama kuisa message kuvanhu Eminem aizama kuisa message kuvanhu Eminem achirepa even aiwa kwete 50 cents Eminem achizama kurepa Eminem achizama kurepa kubudisa message dzava kudini but chingoti hama DC aiwa anti sezvingoti amati sene kuzimaba ndi vanongoimba chidisana kandi yacho nyaya yemachokwadi kwani munhu aibudisa chokwadi kaenda kanyoshamsana na Bishop TD Jakes ko TD James vari kudlawo magaro vari kudlawo magaro but ndingaorere kujere munhu yapana tupeke akandirwadza zvake pana tupake pana tupake akandirwadza ngaorere zvake kujere akatora talent wakumana inzwai na Dhumepi hanzi unoona murume ane mara achivunza kuti kumazi gatimbowa Dhumepi kwaive ari kuchibasa kuti zvaifamba sei box aenda kumapatiti imi nekukura ikoko zvakaoma hapana kumira mushe guys amen so vana Burna Boy hamva
ndiye shishi Von ndiye akaisa hiti pana Tupac nepana PIG ndiye. I think 50 Cent is the innocent. I think so. Ndofunga ndiye kakasara ini Chateau. Vana Asha vachibvunzwa kubuda kwavaita chisekaseka vakadliwa vaya. Ndarisiri kuziva TD Jackson ndarisina kumbotoiona pakandijamba kuti wakaenda kuma all white party. Hey. Hanzi Mary J Blige gatombo ane information anenge ndakatoimisa ndiane video riri kunzi ririko. Hanzi aitwawo matsirisam pari 3 nex naex wife akafa but Kim aisada. Vana vakaona vaimanikidza guys, remember kuti term iyaya guys vanhu ava vaityisa kwamereka kwaiurayiwa munhu. Vanhu kwaiurayiwa munhu. Saka ukada kuti ubude uchizvitaura guys waigona kungofaka. Hanzi Asha akatobvopinda muhospital wakasonwa. Hanzi Beyonce. Amene pana Jay-Z apata ari safe here. Hey. Hanzi na Tula nyaya idzi same neFacebook uchazonzwa musataniki wayo and the whole world iri paFacebook. Uri kutaura chokwadi Tula, Facebook iyo zvinezvika yatove neusatanism chaiwo inawo satanism inawo zvinhu zvatinoglorifya so sevanhu ka unotoona kuti yatove satanism chaiyo. Hamene tichazoverengawo mabhuku acho kumberi uko kuti vakanga vari muzvisatanism zveFacebook. Tichazoverengawo kumberi uko kumabhuku acho pamwe chete amen. Hanzi Jay-Z is the boss of them all. Munhu anonzi Puff Daddy ari dangerous yayo. Vana Jay-Z imazita akazoenda pamusoro pana Puff Daddy. But vana Puff Daddy vari dangerous vaya. Vari dangerous vaya. Vana Puff Daddy ndikukutudza ndakarova hiti pana PIG naTupac. Ameno guys. Fona yo guys kana pane zvanoda kutaura fona yo utone. Ndikuzama kumbobata umwe vanga vane nyaya yavo kana vasina ndovaunza mangwana. Fona yo tinzwe guys pfungwa dzenyu. Hanzi yakunzi stress book. Fona guys tinzwe. Ifuna ukudachisa nifeki. Hanzi amura oimba a song for him newitu. Zvaka igangster. Igangster. Igangster ka. Esi shamisa pana dambo fona were guys. Esi kero. Yama ndilapina maripo ere. Aiona kuti kuchidliwa kuAmerica kuno kuAfrica vaizoramba kuti handidi kudliwa. Vaizoramba kuti handidi kudliwa iko kwaidliwa vekuAmerica koko kuma celeb chaiwo kokuzodwa kuno kuAfrica kutodza kudliwa. Kudliwa. Antodliwa. Zina Anna Jay-Z Anthony Caltech. You are losing weight. What are you using? Sure, Renuva. Asana yanza kuzviona. Maybe shazobuda papa asana yanza kuzviona iko zvinezvi. Oh, vanhu kuti kufona ndo from there phone back. Timbozwa kuna mileage. Hi sister. Okay, Ndiana.
Sisimeli. Sorry, ndatisakona hamba sei. Ndatekeza nditaure ndakabata mhino. Uri kunyasondinzwa ushe? Ndiri kunzwai. Inini murume wangu wekutanga. Changotanga kudanana. Aiti tiri pabonde pai. Aingondipidigura. Obva atotanga kundiita kumanyowa. Manje ndiri munhu aisafawo neconstipation saka pambedha vanhu vakamusara tunoko. Saka aingokuisa izi here nekuti vakungopinda izi kumashure kauko. Zvaitorwadza kwekutanga ikoko. Zvaitorwadza asi unozoti ukazi pambe zvinojairira. Zvajairirana vakuti zvakutonakidza. Handinambobvira ndakanakidzwa nazvo asi zvinongojairika kungoti yagara. Ndizvozvo kusvikira yapedzawo panenge apedzera. Kutamba. Haana kuzonyanya kuramba achiita because ndakazenge ndaakuramba. Ko munamboda kubvunzawo kuti wakazviwanepi? Iye anenge achiita hanzima ndo zvandofarira. Akazvionepi? Eno hanzi kungozvifarira. But honai pamakatanga kurogwa naye imi ndo zvaakangoita here kuti mukoma nemusikana zvakazotanga later stage mamba. Aiwa aitozvika tiri mukomana nemusikana. Patakazenge tachata anga asingachaiti. And then inini pandakaramba ndichiramba kana bonde chairi akanga akakutoriregerawo futi kwandiri. Anga asingadidzi anything aida kumasure. Saka kana kwandiri ndanda kutoshota. Saka mhino ndokutozorambana kwatakaita nenyaya yekutanga asingandigutsi. Asingatondipi in the end. Marambana imimi hamunambozonzwa rinyere kupera kuti ingito. Ndatorambisisa ndatoona kuti ndingatokwarara kumashuro. Asi hanazombonzwa here kuti rinyere kuperawo rumor kuti munhu anga ari gay? Handina kutozomboona kuzvitsvagawo because ndanda kutongoti arekeza ndimuvewo neupenyu hwangu. Ndizvozvo. Apa mama kutongoitira kuti constipation yaya kuti tunoko tochibude. Haiwa yaitobuda ndaitoti takapedza ipapa akatunda hamutoreti ndobva ndatoenda ndotoemta. Zvotopera ndatoklinika mudumbu anyway. Sorry my sister. Sorry. Zvakaoma mufunge zvakaoma. Ndangoti ndingotaurawo experience yako. Ndizvozvo. Maita henyu, thank you my sister.
Guys, guys, mukona nyaya gai yakafita kuuya palife. Chimbomirai makadaro. Mirai. Paka nyaya iyi gai. Chimbomirai ndirege kutanga ndamhanyisa. Chimbomirai ndirege kutanga ndamhanyisa. Aisi aiwa vasimaita dina 8 ndevamwewo. Mbomirai ichauya palife. Regai timbowa zvavataura. Mbomirai timboona zvavataura. Ichichaputika. Ndikuiona ichiputika zvokutodaro. Mirai tuone. Saka tatapapi guys, tatapapi. Inomboda zvisina basa here guys. Inomboda zvisina basa here mazuva ano. Tanga tapapi guys. Tanga tapapi tatara kutaura nyaya kuti chi guys patafunikwa nevana. Tatapapi. Dzichauya iwe. Dzichauya kuti tomboda zvisina nebasa rese pano padiaries. Guys, tata kutaura kuti chitasvika papi pakuti chigara zviya guys. Tatokanga kuti tasvika pakutaura guys. Chiko chitifungidza kuti tatapapi. Tatapapi. Tinyeurireiwo guys, tatapapi. Vangachitaura kuti pamubhedha panosumuka panenge pane vanga vakadanana nemurume wavo vanga ringochani, saka vanga vongoitirawo havo kuti constipation kuti vaiti vakaitwa nesure vobva vaningirira vobva vaita tunhuku guys, zvakaoma. Saka ndati tashaura kati varume vakaenda kudzimbabwe ingochani guys, kuona murume akuti kotama wazviwanepi, kotama wazviwanepi. Batai hapakaipa.
guys ndakumbokata pane nyaya iri strong panapa iri serious itoda attention yangu yese pane nyaya iri strong ati ndakumbokata life ndozodzoka handiti ndaona ndingaramba kumisa ye ndakaisa pamute chiregai ndimbokata guys pane nyaya iri serious ichazouya palife apa chiregai timbopedza nenyaya iyi ani mukona kuti munhu ari pako guys munhu ari pako chiregai tipedze ndozodzoka ndikamira timbopedza nenyaya yakato ihombe ivakorinde vakokorinde venyaya tozodzoka time handi muri kuzvinzwa